bato reZanupf rodumbirwa nehasha mushure mekunge raona kuti paakutaurwa nyaya dzekunzi SADC summit ngaimuvwe ibve isati muZimbabwe itirwe kune dzimwe nyika. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulia TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pa first time yako, gara wasubscribe, ukomenta, ulike, ushare, ndoramba tichidzoka nema-updates ezvinhu zvese zviri kuitika nekuti kuZimbabwe hakusi kudyiwa rinopisa. Nhasi ndiri kudzoka nenyaya panapa yandiri kusangana nayo yandiri kuona iri kumuka ichikutenderera nekuti pane zvakaitika nezuro vanhu vekuSouth Africa vari muGNU kana kuti muhurumende yekubatanidzwa vakabatana neANC vebato rinoitwa Democratic Alliance kana kuti DA vakabuda vachitaura kuti masungirwe ari kuitwa vanhu nemaroverwe avari kuzoitwa kuZimbabwe zviri nani kuti timuvhe tibvise SADC summit yacho isaitirwe kuZimbabwe yoitirwa kune imwewo nzvimbo kana imwe nyika kuitira kuti vanhu vakwanise kugara in peace nekuti vanhu vakatanga kusungwa nekuda kwekuti kwakuda kuitwa summit vachipomedzerwa nyaya dzekunzi vari kuronga kuda kuita mademonstration. So zvichakadaro pakazotanga kutaurika zvakawanda vanhu vachisapotana neizvo zvakataurwa nebato reDemocratic Alliance iyo DA inoshanda iri kuSouth Africa. Nhasi tiri kuzomuka tiri kuona vanhu veZanupf vakatotaura pama-social medias avo. If you go on X pane inoitwa Zanupf Patriots avo, vanhu veZanupf vari kutaura kuti this is rubbish. Vakaisa mufananidzo weDA iyo Democratic Alliance yakataura izvi, vakaisa kuti rubbish this ndo mashoko avakataura panapa, zvikuratidza kuti vakadumbirwa kwazvo nehasha nekuti nguva yese bato reZanupf ranga ragadzirira raiita zvakawanda. Harare yaklinwa, ma-street lights akatoiswa, zvinhu zvakawanda zvakaitwa munyika yeZimbabwe kugadzirira musangano uyu weSADC summit. Asi pakubuda mashoko iko zvino ekunzi ngaikanzurwe nekuti maakusunga vanhu, maakutyora kana kuti maakumpunyikidza kodzero dzevanhu nekuda kwemusangano iwo weSADC summit uroda kuitwa. So tiri kuzoonawo vanhu vakawanda vari kubuda zvekare, vari kusapotana nazvo zviri kutaurwa neDA. Vari kubva vatanga kupopotera avo vanhu vari kutaura kuti rubbish this, vachituka DA. Vari kuti it's no longer business as usual in SADC. Tell us where DA South Africa observation is different from COM AU and all other groups that observed our sham elections. Mongo arikubuda arikuti the whole country on lockdown all because of SADC 44 summit whose chairmanship is valid for 1 year and is assumed on a rotational basis. DA is right to propose a change of venue because our government is taking this chairmanship too far. Mongo arikuti mangamajaira ANC government yamaita zvamunoda is no longer business as usual. Mongo arikuti pachachemwa apa ndaona pasimuka mhepo apa SADC ndangoona yaita shoko rangofizuka muZimbabwe. Mumwe arikuti maybe our Zanupf should involve rather than rubbish anyone with something different to say. Mumwe arikubuda arikuti unfortunately your terrorist regime can't do anything about DA South Africans loves it, that's why they voted for it. Mungo arikuti now I see it's hard to defend the regime. Mungo arikubuda arikuti you slowly spread bad influence of politics in all other countries, you must be sorted out. Mungo arikubuda arikuti this is common sense. Rubbish is the continuation of human rights violations under Zanupf's watch since independence. Blood suckers of how long muchingo uraya vanhu. Mumwe arikuti zvinorwadza, you are so obsessed with abusing your citizens and getting away with murder. Mumwe arikuti DA is not your praise and worship team, it's a different setting and scenario. Behave well guys, gone are the days of original bullying. Mumwe arikuti DA is right. Mumwe arikuti it's second largest political party in South Africa and it is in government. Stop abusing Zimbabweans on account of
politics. Asi tiri kuona vanhu vari kuramba vachiuya nemaonero akasiyana-siyana vachirambirana nezvataurwa zviri kunzi rubbish this, vachida kusvaya kuti zvinhu zvese irubbish. Ndopari kunzi no, makajaira kungoti munhu wese wemunenge mangoi angoda kutsurai maakuda kuti rubbish this, rubbish that. So pari kuzobuda mumwe ari kutaura nyaya yese iri kunyatsoitika pazvakatangira pazvakaitika zvese. Ari kuti the truth of the matter is that the government knows that the people they arrested are harmless and they were planning nothing. They know that they are not guilty of anything. They know that there was no demonstration against them planned whatsoever. They just want to remind all of us that they are in charge because of the late corrupt deals that came out, where the top government officials are involved in embarrassing and unsettling. They are scared of what people are thinking, and they might do. They are using SADC summit as an excuse to instill fear to the masses, so that therefore they are able to continue looting in peace without anyone complaining, and they might as well go ahead with 2030 Unconstitutional Act without anyone asking. Fear is our enemy. Ndo nyaya hombe iri kutaurwa nemumwe munhu pano ari kutaura kuti pazvese izvi zviri kuitika vari vanyatsoziva kuti vanhu vese vakasunga havanyatsorenda mhosva. Umwe wacho hapana kana nedemonstration yavakakuronga, asi chiri kungoitwa chekunzi vakangoziva kuti ndo maleaders acho ndo vanhu vamunoteerera kana pakada kuitwa mademonstration. So vakanzi zvitinani vagara vasungwa kuti imimi vanhu muzosara nefear kana kuti kutya kuti saka azvitangike, so that ivo vari kuziva kuti kune auditors general report yakabudwa. Hapana akatakasungwa so far paauditors general yakabuda iyoyo pachinzi ninga akanyudza zvakati, ninga akanyudza zvakati, ninga akaluta zvakati. Zvese izvozvo hapana kana akasungwa pazviri. Saka vari kuda kuti iko zvinezvi vanyatsoita zvinhu zvavo vachikuratidzai kuti imimi hamuna zvamunovaita, ende vanokwanisa futi kutoramba vachiita more, vachiluta in peace, ende futi vanogona kutongosvika pakunoita zvavo zve2030 zvezvi zvisiri kubvumirana neconstitution yemutemo wemuZimbabwe. Ndo nyaya dzatiri kusangana nadzo dziri kutaurwawo nevamwe vane maonero akasiyana. Muri Zimbabwe ndo imwe nyaya indava ndakakubatira pachannel penyu nhasi, kusazivawo kuti imimi muri kuionawo sei, ende imimi maonero enyu akakosha. So gara wakomenta uchindiudzawo kuti nyaya iyi yese payatangira nepayava iko zvinezvi uri kuionawo sei. Tobva tasangana in the comment section. We'll see you later.